muri yeZimbabwe aiwa pakaiba. Notoona kuti mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vanopiwa madeath threats nevanhu, vanopiwa madeath threats nemacitizens muri yeZimbabwe. Tichitevedzera nekufa kwavice president vekunamibia President Geingob, president veNamibia, vanhu vakatanga kupa mathreatswo kuna vaMnangagwa. Saka mina munyaya iyi ndokurudzirwa wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon kuti muchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti vaEmmerson Mnangagwa vanoposta patwitter endo vachiti my heartfelt condolences to the family of President Hage and the people of Namibia. President Geingob leadership and his resilience will be remembered. May his soul rest in peace. Our thoughts are with Namibia during this difficult time. For poster picture ravo sanoona kuti vanhu vanouya vachiresponda pane message iyi, pane post iyi yakapostwa nevaEmmerson Mnangagwa. Saka toona kuti vanhu vanouya vachiti as Zimbabweans we are suffering, moendawo rini tizorore. Aiwa, vanhu varadza vakatotora zvavanoda kuti aiwa isusu hatisi kukudai ndozvirikutaurwa nevanhu, tikuverenga mameseji akapostwa nevanhu. Mumbonzwa kuti vanhu timbonzwa kuti sei vasingachadi vaEmmerson Mnangagwa. Vamwe vachiti put your house in order, next is you. Vamwe vari vachiripira achiti waiting you Mnangagwa, now toda utevere zvamanje manje haupedze 2 years iwe. Vamwe vachiti waitsvage kuZim muna August last year. Muri yeZimbabwe ndo mapost apostwa nevanhu ava vaya patwitter hendo ndobva wareplya pane message, pane post yakapostwa naEmmerson Mnangagwa. Saka chimbopinda mucomment section medu mutiudze kuti munotodii pamusoro penyaya iyi. Saka kana usubscribe nekulike notina on the bell icon, towamba uchiwana maupdates andokupa pano paZim News Live.